Munobudika chere Mabuja tauya Nhau dzanyasi zuwa rochi20 mwedzi uno wa Gumiguru. Nyasi kwaitika mauyanga, paitika tsaona yobhazi rokwarimbi padhuze nepabhora. Kwai bhazi iri raenda kuorowana neimwe motika yanga yakaringana naro. Motika iyi ichibva saiti rekwamurehwari. Zvatorwadza mabi angu. Tiri kuti mweya wapfa izoro murugare kana waripo, nekuti tanga tibe kunyepiwa panguva yataenda kootsikisa. Nyasi Chamisa aenderera mberi nokutekaira kwache ari munzvimbo yoManicaland. Nyasi anga ari kuenda nokunyanga uko wechidiko ZANU-PF waita pokare zvawagoita nozuro uno idi zvakatooma. Unofunga kuti peno heno ari kuwanyepa kuti ita izvozvo nokuti wari kusha kuti Chamisa akapinda munzvimbo mavo waribe kuita izvozvo zvinoshaya basa. Apawo pokare wamwe waMDC Alliance waramba kujairiwa wakagoendako misidzana nawo kuringana usu nousu chaiko. Heno mabi angu kuti zvichapera mushechere ticharamba takaringa. Apawo wabiti waita mureketo wawo kuvatori WeNhau nyasi wachigoreketa iwo kuti bato roZANU-PF muri kundozvionera megani kuti raita kukwata chaiko kungwenda kuita kugeredziwa nekusvika kwaChamisa munzvimbo dzavanga vasingafungire kuti anosvika. Heno mabi angu ticharamba takaringa kuti zvinomira sei. Kuno mumwe wechidiko bato roZANU-PF ati anonzi Seibeth Musengezi aenda kumatarodzi mhosva kudare guru munyika achigoreketa iye kuti ada kuti kupinda kwaMunangagwa pautungamira batori kubisiwe kunzi kwakaitiwa zvisirizvo. Tichagoringa kuti zvichaita sei nokuti izvi kwaino azhinji aita sohamba yaita kutsvetsiwa pamusoro podare paribe agoziva kuti abvepi munhuyu, asi kwai kushupana kwavari kuita ikoyo mudare mubato mawomo ndokuri kuita kuti zviburike zvakadari. Ticharamba takaisa dziso ikweyo. Kwareketiwa kuti kwai Masoja aendesiwa kunzvimbo yoChiredzi kudhuze nokuChironga uko kwaida kubisiwa vanhu vanosvika zviuru 12 mumwedzi yapfuura. Idi zvakatooma mabi angu. Kana chiri chokwadi zviri kureketa kuti pokare vanhu vaye vanogona kuda kubisiwa wachiseenzesewa Masoja. Heno mabi angu asi nzewe ticharamba takaisa futi ikweyo pokare. WaMunangagwa nyasi waisa vanhu vairi kuti waite makomishina woZEC wanotiwo Rodnikiwa pabodzipo naJasper Mangwana ari hama yaiye munyaradzi Mangwana pabodzipo naNicky-Mangwana. Zvakatooma mabi angu. Heno kuti zvichapera mushechere asi wanhuwa wari kutozikana kuti wanhu wanoita zvobato roZANU-PF idi zvakatoita kunyangariwa chaiko. Mumiriri United Nations ari muno ari kuita mberi nokusangana nomasangano akasiyana-siyana nevanhu vakasiyana-siyana. Nyasi aburika ari kune mamwe mizinda yonyika dzokumhiri uko ari kureketa nawo maererano nezviri kuitika munyika medu. Ticharamba takaringa kuti achagobudisa kuti kudini. Tiri kufara kuti sangano rinonzi My Trees Trust rabatirana nokupiwa mari bato rovaimbi rinonzi Coldplay mukuti waedze kudyara miti yakawanditsa. Izvi zvinofadza, tinoramba tichiti pamberi nazvo. Tagonyepiwa pokare kuti World Bank nyasi yagopa zvinhu zvokuti vanhu vanenge vahwaritsa vagobatsirike kufema nezvimwe zvakadando zvinonzi pachirungu ICU. Toramba tichikudza izvi tichiumba kuti zvichaisiwa muzvipatara zvohurumende zvino vanhu vazhinji vari kutadza kuwana mukana wokuti wararamisiwe nazvo. Yatagokunyepa iyo paBeit Bridge kwai iri kuramba kupera izvezvi South Africa yakutochema-chemawo pokare kuti zviri kuramba zvindovhiringidza kutekaidziwa kwobasa pabodzipo nokuti vanhu vakuramba vachindobihwa iko kumusinaku. Idi mabi angu dai zvachinja wakuru vanotekaidza vanhu vanotekaidza zvinhu kubatsira makambani vanonzi pachirungu mafreight forwarders vari kuchema-chema nonyaya yekuti nyaya yechimbanjambudo iri kuramba ichindowanda ipo paBeit Bridge. Kwai vanhu vari kuda kuti zvinhu zvireke kutekaira zvezvino inyaya yekuti wada kuti wagona kupuwa chimbanjambudo. Idi zvakatooma mabi angu.
chaikuda kana chokuramba chinoita kuita kusvipira kumeso chaiko. Ipapa Simba Makoni kwai agoendesiwa pamberi podare rodzimhosva achinzi iye ari kuita basa rokutekaidza mari yokunze kwenyika zvisiri pamutemo. Ichokwadi kuti hurumende iyi iri kuita kuramba ichindoparapara pese pese kuti indonenedzere chero wayanenedzera, asi wazhinji wagoreketa kuti angadai wabata kambani yaSimba Makoni iye wacho muridzi. Wanamai wokuZimbabwe vanotambira nhabvu wakunda chikwata cheEswatini nozvibodzwa 3 kuchibodzi. Toramba tichiti makorokoto dai wagofundisawo wanhu wechirume kutamba nhabvu iyi wachimwisa zvakadari. Tiringe dziri kuitika pasi rese. South Africa iri kufara ende tiri kufarawo nokuti yabata rimwe boka rowanhu wariwo kunze kwenyika iyi wanga vari kuita zvokubira wanhu padandemutande. Toramba tichitenda izvi kwai wanhu wanga vari kubira wanhu kubvira muSouth Africa kusvikira kwese nokunana America, zvokuti wakatobatsirwa noAmerica kuti wawabate wanhu wa apawo vari kunzi wakagotandira basa rawo riri muNigeria. Heno mabiya angu ticharamba takaringa kwazvinoperera. kuEswatini kwaramba uchingogodhoma mwoto izvezvi kwai bazi roSADC ratoendesa nhume ikweyo kuti iende koedza kurandutsira nokungwisisa kuti wanhu vari kudei, asi zviri pachena wazhinji waribe kana kufara kuti SADC ine chayaita nokuti wari kuziva hawo kuti inoramba ichindopuruzirana noiwo watungamiri wenyika iyi, asi wanhu wachida sanduko. kuZambia kwai urongwa hwokutekaidziwa kwemari hwegore rinouya huchaenda kuparuhwa musi wechi20 mwedzi uno. Ticharamba takaringa kuti wahakainde ichireme wanenge waneiko pakutanga kwegore riri kuuya. Kukinya kwai kuchiribe mupfigwa wanhu izvezvi wakutoita madiro zvese zvekunzi gumbiri rinoisiwa manhoko riya kuchiribe. Wanhu vari kuita kufara zvokuti dai kuri kwedu aiwa zvinhu zvinenge zvaakuita svede chaiyo. Tamirira kuona kuti wakuru wekwedu vachagodini ivo vari wakuru wanoita zvokundotedzera pese pese. Munyaya yegumisira yanyasi kwai kuMorocco wamisa ndege dzinoenda Britain nokumaJermany nokuHolland. Heno kuti izvi zvaitika kuti wadaro, asi ticharamba takaringa kuti zvinopera muchechere kana kuti zvinoita kuti waite kugededzana newo nyika dzawamisa dzi. Tiri ipapo zvedu kwanyasi. Togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau. Musakanganwe kuti Manchester United iri kugotamba nyasi. Tamirira kuti tigoona wachiita kurakasha wakomana.